Hello. Makadi. Pane munhu akandibvunza. In fact, it was actually a comment on YouTube, even nepa Facebook futhi. Anzi mad Minox unema properties eri. What's your investment? First of all, Handina property. Handina kana imba. Handina. My investment was in music. Ndine disco rangu liko kuZimbabwe rekuti ndokwanisa kurentesa anytime I want, ririko notorira, it's functional. Handina imba, handautenga imba kuno Canada, handina imba, ndotogarawo mucouncil flat, ndo lifestyle yacho yandiri. Saka mumwe munhu akabva ataura kuti kana usina property hapana. Ko vane maproperty vacho vakaita sei? Unogona kuti ndakafa ndoenda naye property yacho here mugrave. Saka zvikanzi handina property doesn't mean that I'm a failure in life. I tried so many things in my life. Imba ndinoida yangu yekuti ndotengawo yekuti inenge chinzi imba is under Godfrey chafudzika. Ndoida zvakaramba. Kana uchikwanisa kana wakanzwa zvandakambotaura, I'm not gonna repeat what I said. Machinzwa iwe ngoziva kuti imba handina. Paukomenta pako pepe unofanira kuti sometimes unofanira kutaura kuti inini ndinemba ndakaita zvakati. Waiziva? Saka zvemba izvo ndakanzi pane imba yekumbare iri mustreet yandofarira ndogona kuitenga. Mari yacho I have access to that money. Ndogona kungotora chikwereti ndongotenga imba iyo. Because mari yacho handina. Mari yeHwawa itenge imba sha. Mari yemafara itenge imba. Zvokuti ndirambe ndichikudzokerera kutaura kuti kudhanza handina kuita mari, ndakazobudiswa basa so. Usafunga kuti munhu wese anogara kudiaspora anofanira kutenga imba. Ndimunoisa pressure pane vanhu manje. Vanhu otadza kudzoka kumba uko because anenge achinzi haana chaanacho. Indoita zvinhu zvinondifadza inini. Ndakatombotraya kutotengawo dzimwe dzimba medu mughetto mbare meme, but unenge uchida kutenga imba yekuti haikunetse haubvunzwe zvakawanda, vanhu vacho unenge uchivasiya. Waiziva? Kutarire dzimwe dzimba dzikutotengeswa maraini medu muna Second Avenue, but price yacho manje andikambotenga kaimba ye30,000. Aiwa mughetto, aiwa angazvigari 30,000. Ndose developers say mari ndozoda imwe about maybe 15-20,000 kuti ndivake imba iyoyo. Zviteka imba yemughetto inofanira kunge iri about between 15-20,000 the most. Ndo mari yandokwanisa kubhadhara iyoyo. Ina handisi munhu anoda kugara kwanana ruwa kwekwe. Mari yestand ndinayo, handikunyeberi mari yestand ndinayo, ndokona kutenga stand, but handidi kugara kure kunana ruwa kusina nebasa rese. Ndinenge nchiite chiiko kuruwa? Unditi ndiye nonogara kunotonu nenchiite chiiko? I'm a hardcore ghetto person sha. Chisaradi changu ndochiitira ndiri mughetto imomo. Saka usandinetse kuti hauna property, you are failure in life. Wakani mbonimirira ipapo. Pakukura kwangu pane zvimwe zvinhu zvandaitoda. Zvese zvandaida ndakazviita.
hapana chandisina kuita. Saka mai manje ndogona kufocusa nezvimwe zvinhu but handiitiswe nevanhu. Handigare kuZimbabwe kai. That's the first thing you should know. I'm 52 years old. I stayed in Canada for 30 years. Saka do your own calculations. Ndagara muZimbabwe 21 years only. I visited Zimbabwe 3 months. Wazvona ndotengera imba mumwe munhu. Ndakaroora pressure yekuti nditenge imba iripo. Ndakaita mwana futi. Ndakaroora pasina mwana imba itengwe. Simple and straightforward. Chinja ndotengera imba mwana. Kuti mwana wangu azowanawo chekuti baba vangu vanga vane chakati baba ndafa. Nditengere imba mukadzi manje andipenge kai. Wedzera. Saka nyaya yemba yayi it's not a big deal kwandiri. I'm very comfortable with my life. You know, I'm in my own comfort zone and nditori boss andiri izvo. Saka kune vanotenga imba, kune vanoroja, kune vanorenta, kune vanogara mahara pamba ipapo. Ini ndinorenta kuno Canada handina imba. Zvakaramba nguva yacho yakatopfuura. When I was 33, 34 years, zvakaramba when I had a nice job. Saka why should I pressure myself kuti upinde pa mortgage ye $500,000, 500,000 muno muCanada uchibhadhara almost 1,500 for 25 years. Apa pari kudiwa 100,000 kana kuti 75,000 down payment. Mabasa hakuna. Autenge imba kauri school bus driver sha. Ndakaita school bus driver for 5 years. Just because ndisingakwanise kuwana basa chairo. Ndakaendera kuchikoro electronics engineering ndokugadzira zvimwe zvinhu. Ndabva ipapo ndanosenza ne car rental Avis budget group. Ndakatofaiwa, in fact handakufaiwa. Most people vaisenza ipapo were terminated in November last year because there's no business right now. Nobody's flying into Canada. And I haven't worked since November 2019. Onditaurira kuti ontaura zvokutenga imba manje handipenge kai. Ndoiwana kupi mari yacho. Dawatontaura zvokutenga bhiya pamwe kana mbanje. Zvokutaura zvokutenga imba izvo. Ndimunoita kuti vanhu vapedzera vakuita vakurova madrugs. Because unenge muchishungurudza Minox. Usandishungurudze kusvika palevel iyoyo handirova hangu madrugs. But wakutondishungurudza. Because nyaya yako kai yekuda kuita ngokuda kundishora. Aiwa musadaro. Kana usina chekutaura kana usina chekukomenta usatauriwa. Imba handina. That's the end game. And I'm not thinking of buying one anytime soon. But area kwedu kwaikuya. Imo muna second menu ndoma ndoda imo. Pangobuda in a good price ndotenga. Cash futi. Cash, I'm telling you, ndinayo mari yacho. Ndokona ndisina physically. But I have access to the money. And there's out Murehwa, haife yakatenga imba. Iwo wakaitei. Hausati wambotaura nezvako. But busy kungohukura kutange imbwa inenge yepa next door. Mbosiyana neni, itai kuita.